Kana takati takadzinge Smith regime yaiva nani. Smith regime yaiva nani pane Mnangagwa regime. Ende ndoda kutaura comrade Nyoka yeMabhunu, vana Kasuku ere, vana Jonathan Moyo, ndoda kuti baba Geza vazviziye izvi. Vanhu ava ndo vakatange kuparadza nyika nana Mnangagwa. Saka vakanga vechitaura iko zvino izvi vakuda kunatsurudza. Muri kuona Kulen TV atibatike zvechobu chobu. Pakulen TV. Taida kuti timbobatsirana. Ndoda kuti tiri kuona kuti vanhu vari kuone kunga vanhu vazhinji vakanyarara vasikazi kuenda kuhondo. Zviri kutaura comrade Nyoka yeMabhunu handirambirani nazvo. Ndinozvitenda chaizvo. Zviri kutaura comrade Geza handirambirani nazvo. Ndinozvitenda zvikuru kuti nyika imbowane shanduko. Asi toda kuti tiudzane chinhu chimwe chine chokwadi pamberi paMwari ngechekuti kana zita rinonzi ZANU kana risati rabviswa never kuti pane chinoitika muZimbabwe. Kana zita rinonzi ZANU kana rikange rabviswa, nekuti pane kumobilizwa kwakaitwa vanhu 1980 pakaite kuti vanhu vakadzimaidzwe pfungwa nekabineti yana Mugabe nana Mnangagwa, vechiti izvo taakude kuti izi ZANU PF. Tikanga techiona seni munhu zvake akapinda mupolitics zvakanyanyisa. ZANU yakazvimirira yega, saka iine dash. PF yakazvimirira yega, ende hakuna munhu wekuPF une chidanho chinoremerera. Munhu wese uri kuZANU ndiye ane chidanho chinoremerera vaMabhunu. Saka tode kupa vachamisa muono wekuti vachamisa, yes, vakupinda kubatana neklabhu iyi, asi ngapapindwe pasina zita rinonzi ZANU, kwete ZANU PF, the word is ZANU only. The word is ZANU iroyo ndio rine maforces ese, nokuti tikade kuona mauto ese ariko iko zvino izvi, mazhinji achana kuenda kuhondo, asi ari kundosvikinywe pazita rinonzi ZANU iroro rakashandiswa kubve kuma60s, ende rakabvutirwana zita iroro. Ende zita iroro kana risakaicheneswa, zita irorero vana Mnangagwa nana Mugabe vakaridirira. That's why makaona Mugabe asina kuenda paHeroes. Handuti mhuri yake yanga isikadi, asi paiva nechirevo chekuti vana vari kuMozambique vari kuchema, vana vari paHeroes yeka vari kuchema the word ZANU ratakashandira, hatisi kuridyira. Vana Vikineyo Chivhayo vese vakuite mudiri ava havana kumboona chopa yechimira pamhepo, havana kumboona bhunu rechuya netsoka, havana kumboona bhunu rechuya nehachi. Varume ngatisatamba neropa iri. Ndinotenda naComrade Geza. Handizivi kuti ndo zvainzi here mapfupana nehanda achamuka. Handizivi kuti ndizvo here zvaireviwa kuti mapfupana nehanda achamuka. Ndisvitsirewozve OJ kuvakuru venyika. Kana takati takadzinge Smith regime yaiva nani. Smith regime yaiva nani pane Mnangagwa regime. Ende ndoda kutaura comrade Nyoka yeMabhunu, vana Kasuku ere, vana Jonathan Moyo, ndoda kuti baba Geza vazviziye izvi. Vanhu ava ndo vakatange kuparadza nyika nana Mnangagwa.
Saka vakanga vechitaura iko zvinezvi vakuda kunatsurudza. Muri kuona here kuti ndo mafira akaite vana kuMozambique. Nyati aninye pekunaka futi. Ndo zvakuita naJonathan Moyo vari vatengesi. Comrade Geza, ndiri kukumbira kana izvi mazviita nemoyo wana nehanda. Wana kaguvi. Ngazvisarwadze vana veZimbabwe.